Masquerade Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakari kutanga kuguya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garo ka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasmare Zimbabwe takugirai nyaburitswa irwitika mubato rezano PF. Azinomira misha mushe mubato rezano PF. Ma succession battles arikuita achiwedzera mushure kunge president Mnangagwa wakabuda achitara vachiti he will retire in 2028 in line with Zimbabwe's national constitution. Azinomira mushe this announcement yavakaita kwamutare yabuda mushure mekunge pane pressure from the military and my internal power struggles ava kuitika muzano PF, particularly after the military yakasaidlaino muma elections akaitwa mugore 2023. So despite my efforts from my supporters Mnangagwa to extend his term beyond 2028, Mnangagwa wakabuda vachora vachiti he is committed to constitutional limit muri Zimbabwe, though pane my internal party factions arikutora ivo vachiti ngavarambe varipo kusvika 2030. So my 2023 general elections akamaka a significant turning point mu Zimbabwean politics. So the intelligence ndo yaitungamirira ma elections iwawa through fuzz muri Zimbabwe. So akonzeresa kuti military iwanikwe ichida kureclaim their control on politics. Ndofunga tiri kuona the rise of Deputy General Chiwenga pamwechete na the Zimbabwe National Army Commander Lieutenant General Inzwai Zvataurwa. So these key figures they've become central to my succession plans within Batore ZANU-PF as the military is trying to reclaim their dominant force in Zimbabwean politics. Muri Zimbabwe, they want to reclaim control over the succession process. Muri Zimbabwe, the military iri kuinsista iyo ichiti President Mnangagwa varifana kusiya power by 2028 muri Zimbabwe. Currently hapana kumbira mission nekuda kuma economic hardships aripo pamwechete ne the rising unemployment ne corruption iri kuitika isiri kufadza vanhu vazhinji. Ma issues ayakonzesa kuti vanhu vanenge vachidedzera for a new leader muri Zimbabwe. Mnangagwa initially varunzi he was expected to leave the office mugore 2023 as per coup agreement muri Zimbabwe. Takaona the military through vasanya tukavachitara vachiti they want to implement command voting since they are the ones vachaenda pamberi muri Zimbabwe. So the battle for succession yawedzera mubato rezanu-PF. Vice President Chiwenga vakazvipositiona as the key contender mu this succession battle. Ndofunga pane influence kare yema veterans avo vane history yekuplaya an important role mu the Zimbabwean politics muri Zimbabwe. Ma veterans akubheka Chiwenga kuti vawanikwe vachiita the president. Zvakarewo pari kunzi pane mamwe factions within the party including those very loyal to the former Robert Mugabe G40 faction varikutaura ivo vachiti ma key figures vakaita sana Kasuku ere they should also ma key figures vakaita sana Kasuku ere nda vari kufanira kureplace varikufanira kusucceda President Mnangagwa. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi hapana kumira mushe. Zvakare vamwe vari kutaura ivo vachiti President Mnangagwa is positioning vana vavo kuti vawanikwe vachivasucceda since he is preparing ana Emerson Jr. kuti vawanikwe vachivasucceda. Vamwe vakataura ivo vachiti Mnangagwa vari kuda kuti upresident hurambe huri mu Midlands muri Zimbabwe. Chinzi ari kupositiona na Shadrack Shava pamwechete nana July Moyo kuti vawanikwe vachivasucceda muri Zimbabwe. Tingaziva munoona sei nyaya iyi kuti who is going to be the successor wa President Mnangagwa uyezve ndiani anokodzera kunge achisucceda President Mnangagwa. Funga Christopher Mutsvangwa vakabuda during an interview neNRTV vachitaura ivo vachiti the president vakaseta an example vakataura ichiti whoever ane vision the same vision neyavo is the one achawanikwa
achiwa succeeda whoever and similar plan yawo is the one achiwa succeeda since it's an open game so far apana an upper end mukusucceeda President Mnangagwa since it's an open game everyone is free to contest kuti awanikwe achisucceeda President Mnangagwa singazivi kuti munoona sei nyaya iyi tuzoza muri kufunga pamusoro penyaya iyi comment section kuti who is going to be the successor wa President Mnangagwa tuzoza muri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Well, you see, who will take over has been spelled out. You got to convince the membership, the rank and file of the massy part that is ZANU-PF. Okay. You got to convince them that you are going to be the one who can take over the party. But there was another rejoinder in his statement. He has spelled out a certain tradition, the palpable prosperity which has brought to Zimbabwe in the last, since 2017, when he assumed power. The economy was rebased by none other than the IMF from 17 billion to today to 47 billion. This is a remarkable achievement on his part. Okay. And then a whole string of signature projects which are coming on stream right now, which show that he has consciously chosen the path of delivering palpable prosperity to these people of Zimbabwe, which is a fulfillment, the only way we pay homage to the many young people from 12 to about 22 years who fought the liberation war. They sacrificed their life for the prospect of prosperity, not for a party, not for a flag, not for a president, not for a leader, but for prosperity. So this is what he was saying, that if you can live, if you can put your feet in those shoes, then you resonate with the electorate of the rank and file of Zimbabwe. And then they will respond by choosing you to be the next leader of ZANU-PF. So again, the democratic ethos of ZANU-PF are coming to the fore. If there are any people within the party who may want to harbor the aspirations of leadership, it's an open game. Constitution after every 5 years tunaenda ku Congress. Takaita Congress yedu about 5 years. Every 5 years tunaenda ku Congress, aditi? Tunaenda Congress ikoko tosarudza president wedu. President wedu anafana matema maviri 5 years, 5 years. Indakaita 5 years yokutanga ikapera kana Congress mukanidzorera. So ndakuita my last 5 years. Tapera manje. Ndoenda kunozorora. Toenda ku Congress motsvaka umwe. Anotunamira achitevedzera tsoka dzangu. Maziwa? Mazuva angu okuzorora pedo. Chaenda kunozorora. Toenda ku Congress motsvaka anotevedza tsoka dzangu. Dzamunhu mutapa. Mozvinzwa? Ndakuruma inzeve. Tomorrow is our future, which we must construct.